Kuliendi. I don't know. Todikwa komana. Tinonzwa vamwe vari kutiwo vanenge vanotoita kamufaro kokuti kune ndege dzakaonekwa nhangwe hadzo dzazotaurwa zvadzinofambira. Asi we are not happy. Ini hangu handifari kuti ndinzwe kuti baba vangu vaitwa zvakaitwa president wekuvenezuela semafariro anenge achiita vamwe. Inini hangu handonzwa kudzikisirwa kunenge kwakanyanya stereki. Munangarwa sofa handi baba vedu. Takabvisa zita rokuti baba Munangarwa. Pane zvikonzero zvakati wandei zvakaita kuti tibvise zita iroro rokuti kana tichidana toti baba Munangarwa. Pane zviripo asi Munangarwa ndi baba vedu. Munangarwa vari baba vedu. Hazvina kunaka kuti baba vangu varohwe nevamwe baba. Ini ndakatarisa ini hangu handizvifariri. Ini pachangu inini ndinonzwa ndichidzikisirwa zvimwe zvokuti ndahandi kana kuri kuti zvinhu zvakaita saizvozvo zvinoitika. Ini ndingadzokerako ndingamborwisa nhangwe ndikarohwa ndikafa ipapo hazvina basa kuti ndiroverwe kuti ndiri kurwisira nyaya yokuti baba ngavarege kutorwa nevamwe baba vondovharirwa amene kwavanenge vakavharirwa kudhererwa kusingaiti ikoko. Hatidi izvo maZimbabweans, hatizvidi izvozvo zvokuti baba vedu vangatorwa nevamwe baba kundovharirwa. That's iyoyo neni nyaya iyoyo ini hangu handiifariri. Ameno vamwe muda mungazvifarira asi tinoita adhererwa tisu kana zvinhu zvakadaro zvangoitika tinoita adhererwa tisu. America iri kure wakoma kwairi kwacho kure kusingatomboiti. Zvoti izvozvo zvacho zvokuti zvinonzi ameno vanenge vachidhirivha chinyi zvavanenge vachipa kubva kwauya masoja kudherera vamwe vanhu ikokoko. Hakuna army yokunoku ingazobhururuka kunosvika koko. Vakati ichitova nendege yearmy. Why ndege yearmy? Zvinhu magudzo anongofana kana riri gudzo rinongofana kuuya. Itaiwo anoona kuti zvimwe zvinhu wamana musadaro imimi. Ivo vakuru ava itai munopirweiko zvinhu nevamwe vana baba muchingopiwa zvinhu nevamwewo vana baba. Africa ngatidzidzei kuzvishandira. Iko zvinezvi ndiri kunzwa pane chimwe chivhitivhiti apa pari kubuda nyaya yokutiko hurumende yeZimbabwe yakasopromisa kudhara 2020 kuti vacharifanda mafamazi akatorerwa minda vakatorerwa zvavakatorerwa paya navaMugabe. Hurumende iripo the current government ndobva yabvuma kuti iyo ichakombanzeta mafamazi aya. Nanhasi vanonzi havasati vakombanzeta. Vasati vakombanzeta zvakuva nekonzeni. Vana Trump manje vakuti kwewewo zvawakapromisa. Varume, toda kugara pasi titaurirane tisingatarisi bato, tisingatarisi kuti ndiani ari kutaura. Because chinonyanya kutiuraya muZimbabwe ndechokuti mune pfungwa yokuti wese avhoterwa akagara pachigaro ndiye wava neintelligence kana kuti ndiye wava nenjere dzinodarika vamwe vese. Vamwe vese ava vatova imbwa. Ndosaka vanhu vachizongobuda vachiti muri kuhukura. Hakuna vanhu vanogona kuteerera pfungwa dzinobvawo kuno mumwe munhu chero dzakanaka sei. As long as pfungwa idzo dzisina kubva kumunhu webato riri kutonga kunongonzi kuhukura.
that's a stupid mind, pfungwa dzisina kupinza, dzisina kunaka. Ngatiregei kutarisa kuti ataura kana zvakanaka ngazvitevedzerwe zvakanaka izvozvo. Togara chipa muenzaniso wekuti uyu Obama agara pachigaro. Obama wakaita global recession. Ndinopa muenzaniso woyo ndapazve. Akadana nechipati each and every party as long as iri political party wakaidana akati uya tigare pasi todii nenyaya iyi. Azvire kuti iye nekabineti yake vakanga vasingagoni, but njere nemazano zvinopananwa, zvinonzi zvikomo zvinopanana mhute. Kana zvatengera zvadaro, ngatichionesanai varume. Aikona kuti kana zvainda mangogara pachigaro mototi ndimi mapo. Why varume muchikonewa kubhadhara mari yokukombanzeta white farmers yamakabvuma? Yes, zvanga zvakanaka izvozvo, kombanzetai kana zvichiita, asi vhuri takatora hedu. But ngatichitarisai tione kuti chinokukonewesai chii. Akomana imimi varume imimi kaimi. Imi varume imimi, varume imimi musadaro imi varume imi. Chiri kukonewesai kubhadhara mari iyoyo chii up to now? Ngativhunzanei, titauriranei, muchinzwawo pfungwa dzevamwe maZimbabwenzi. Nai maZimbabwenzi, nemari inotambiswa iko zvinezvi mapedzisira maakuti hakuchina mari dzepresident sifandi wati inotenderwa kuti vana tungwarara vange vachindoitambisa vachipa vanhu uko, vana chivhayo vange vachidzitambisa vachipa vanhu. Maiona kuti homwe yashama. Makaregere kutora mari yese inobatwa aina chivhayo munhu 1 mukabhadhara uyu 10 billion iyoyo. Makaregere kuitora mukabhadhara farmers, kukombanzeta mafarmers. Makakonewa kutora izvo. Pfungwa dzenyu dzakatadza kufunga izvo tine chikwere chakakura kudaro. Ndokuita basa rokungorya mari vakomana kana muchinzi kukura kukura shuwa vana tungwarara vari kutora advantage nemi baba. Takamboti taurei, tikamboda kuzama kutaurirawo vana Shoni, tikada kuzama kutaurira family yokwaMnangagwa kuti varume baba vakiitwa chikuku vatavata nevanhu nevapfana vachingovaita chero zvavafunga, vakungoita chero zvavafunga vapfana vachingoita wese newangozvibudisira mweya akamirako. Ndiri kubudisira vaMnangagwa wapopota achituka munhu, uri kupopotera vaMnangagwa. Unoda kurova vanhu, uri kurova achiroera vaMnangagwa. Muri kurerusa zvatiri kureva zvandaichiramba zvokuti kana tikaita zvokutorerwa president wedu neimwe nyika sezvakaitwa Venezuela, kureruswa ndeimwe history isingaperi munjere dzevanhu, nevana vachauya kana voverenga history iyoyo vanonzwa vachizvidzikisira kuti takareruka zvokudaro here, zvokusvika pakuti president wedu unouya kutorwa munyika muna masoja, auye otorwa nemumwe president ondoitwa zvavoita zvaanoda nayeko. Why? Haikona kurerusa nyika yenyu kusvika yaita kuita mamvemveso, kurerusa nyika kusvika isingachagoni kuti inotarisika kuti iclassifyiwewo pane dzimwe nyika. Hamunzi zvichinyadzisa here vakomana? Hamunzi kunyara makaita sei kuti nyika yenyu ndo payasvika apa? Sepayasvika ipapapa patachinzwa kutaura kuti tingabva tati varume Trabablas ndo yava Zimbabwe yese, makatovaka Zimbabwe nekuda kweTrabablas. Vanhu vari kuwira nemafortuna, vari kuwira pai mumvura, kushaya mabridge kwese kuyako. Mota dziri kungonyura nanhasi, munongotora mari mopa munhu moti maita makaita sei baba emi? Musoro menyu makaita sei baba emi? Musoro menyu makaita sei? Musoro wenyu ndo munhu mukuru here kana kuti musoro weye ZANU-PF ndeye vana vadiki vega vega? Munogona kutambisa mari, munogona kutukana, munogona kuponda. Zvese zvamuri kugona zvachona izvozvo hazvina kana development.
iko zvinezvi you are busy kuvhara manetwork anobatsira vana kuti vakure vari jacked up. Mwana mudiki anogona kutotanga chivhitivhiti chake otokudza otoita mari otokudza yotoita nhepfenyuro ino musoro yakaita sana Sky. Munofunga vana Sky dzakabva kupi dzatinosera chiteerera dzese nana CNN munofunga kuti dzakabva kupi? Anoti mazhinji acho haasi magovernment owned lokuzeni aya manhepfenyuro hadzisidzo mabroadcast anoitwa nevanhu. Indai muSouth Africa munoona kuti izvi mune mabroadcast mangani. Isu tinongova neZBC chete. Takuzama kuti vana vange vachinhongawo apa vachinzwawo zvinoda vachiwana njere vachipanana njere mukati momomo. Munowanikwa zvese. Takambokuudzai kuti muri gomo baba, mugomo munowanikwa nyoka, munowanikwa shumba, munowanikwawo mhene dzinoryiwa, munowanikwa mazizi, munowanikwawo njiva nehanga dzinoryiwa, munowanikwa makondo asingaryiwi, munowanikwa nyoka dzinoruma vanhu, munowanikwawo nezvimwe zvinoraramisa vanhu nemiti inoraramisa vanhu. Saka kana mugomo harizoketi kuti iwe usagara muno, gomo rinobata zvese. Regai zvipinde imomomo. Chamboita kuti mutye imimi kuti idzi nhepfenyuro dzinozotaura. Chii chamakaisa uku? Makapfekerei nhumbi dzakabvaruka imi dzokuti ndidzo dzamunotyira kuti kana ndikazosvika pakona rakati vana vanondiseka? Muri kupfekerei nhumbi dzakabvaruka muchiinda pavana? Vana vanoseka. Regai vana vaite nhepfenyuro. Regai zvivhitivhiti zvibude neuwandu hwazvo. Muri kuzviitira chii? Munozvirambira chii? Munozvidzivirire chinyi? Regai vana vaite zvivhitivhiti varume. Regedzai vana vaite zvivhiti. Regai nhepfenyuro dziite. Regai zvinoitika zviitike. Munotyirei kunyombwa? Munonyombwa mune mamboitei chinoita kuti munyombewe? Kana dema muchingoita zvakanaka maisora muchiteerera vanhu kuti ninge wazotaurei muchimboitirei zvakashata imi? Ashua tingasora tichitaura nyaya yokuti munosora muchitukana imi sevanhu vakuru mozotaura kuti hatidi vanhu vanotuka vamwe. Makambozviona kupi izvozvo? Makambozviona kuti panotamba vana mumatakanana apa vachiita zvana maimai zvataita kudhara, kana mumba munogara muchirovanwa, pavanenge vototangawo mwana unotobvawo kwachiimba sababa vakadhakwa havari mwana mukomana anenge wanzi ndiyo baba wacho naye unotongosvika waita zvokurova mai nokuti ndo zvaakakura ari mazviri. Tarisai vanhu vakakura vari mazviri, vana chinomona havanyari kutuka vakuru, havanyari. Chinomona wakarerwa nevabereki vasina kana nenjere yese. Hazvinetsi kuona izvo kuti chinomona wakarerwa nevabereki vasina kana neunhu. Kutuka unotuka president, kutukirira president pakazara vanhu. Panhamo chidhanana cheramwena yakamboimbwa panhamo. Vanhu vaiva panhamo kapaipai. Munotora nhamo dzevamwe because havasi kwenyu vafa. Mamuchaimbi nziyo dzepanhamo makuimba chidhanana cheramwena. Kade dzaitombowa dzechimurenga. Takanga taifungidzira kuti panziyo dzechimurenga anga achirangarira gamba redu nenzeye dzechimurenga because anga ari igamba ratiri kuviga. Chidhanana cheramwena inokwana papi? Haikwani kuchechi, haikwani kuchimurenga. Hapana painokwana, painokwalifaya. Chidhanana cheramwena inotokwalifaya kukutuka uko. Kana chinzi chidhanana cheramwena, taizviudza vana Smith ipapo. Ndo patakatanga nziyo idzodzo dzokuudza vana Smith kuti chidhanana cheramwena nguva yakwana. Meaning to say, waitaurira vamwe vanhu kana totaura kuti ndivo vanouraya vamwe. Wakanga achitoudza vamwe makomrades asara kuti newo nguva uri kuteera ndiwe cheramwena nguva yakwana. Uchiudza president. Aiwazve imi garai pasi nekabineti yenyu. Musaita zvokungoungana muchitunguvanira nyaya dzanatungwarara zvisina kana nebasa resedzo. Tiri kuda kunzwa nyaya yavachiwenga apa kuti pavakanga vachinzi cheramwena vanoda kunzi vachere mwena wokuindepi vachiwenga, nokuti isi toziva kuti vachiwenga mwana womunhu, toziva kuti vachiwenga ndivice president weZimbabwe. Mwena wacho ndewei wavakanga vachinzi chera
makazvinyarara imi mukanyarara mese nevakomana handizivi kuti kana munhu ari vice president achienda panzvimbo anenge asina kuchengetedzwa here semachengetedzerwe anoitwawo president. Hamufaniri kumuchengetedza. Hapana unongonzi chero zvavaita vese vakomana vese vanoita zvazvinenge itwa president vanokanganwa kuti hamenowo chero zvaitwa. Makanyarara mesemi kunyange nokuarmy, but army haipindiri panyaya idzodzo. Pane vakomana varipo apa vanopindira ipapo. Kana nemi siyaiwo mamba maya munorova vanhu, maifanira kurova chinomona mani matukirwa president. Nhasi unoyu munoswera muchitiudza kuti usataura zvaunoda. Takadzidza kwamuri, makanyararirei mese makadero, makangonyarara makadero. Komisarieti ndiyo inochengetedza mapresident, ndiyo vanotoziva kuti kana vakati president nango maronga kuita rari kupi, kana komisarieti isina kuapuruvha president havaindi. Pakangosvika kuti president wedu haapindi apa, hapapindi. Imi vanhu vekomisarieti makaramba makanyarara. Ndiani uyu anonzi ani uyu? Iwe komisarieti pakatukwa president kuchera mwena achidhanana, wakanyararirei iwe? Uri mbwende, nokuti zvawakaita zvinongoitwa nembwende chete. Hakuna munhu ane njere dzakapinza anobva ibva pachigaro ichocho because haugoni basa rako. Handaimbondirinda ndakandiri nini, handaimbotosera nchitawo kutombotamba naye. President vaizouya vachiona ndamuvharira. Why? Because akakutukai. Kana watuka munhu akamirira sapresident, saka muri kutora kuti kudike apa, muri kuti chiimi? Nyaya iyi inofanira kuramba ichitonetsa kai. Nyaya iyi panotobatwa zvigananda inofanira kutobatwawo inyaya iyoyi. Unofanira kubatwa chinomona. Ngabatwe chinomona iwewe wakatuka president iwe. Nogara uchinyepa ndopatinozongoona kuti no, zvamunenge muchitaura zviya hamuvadi vana president, asi kuti munokutaura advantage chete yekuti vachembera, saka munodya zvamunoda muchiita madiro enyu, muchiti muri kuita pasi pavo, imi muri muchite mune maagenda enyuwo futi, asi nei nekuti president. Kana deno wakanga uine unhu hwokuda president wako, hawaigona kutuka president akagara pachigaro, the sitting president now, wobva wamutaurira kuti chidhanana chera mwena. Imi mese munyarara imimi, kubva kusiya iwowo kuenda kukomisarieti, kuenda kunani. Haikona kutora advantage. Musatitora advantage yokuti because isi hatina pfuti dzatinadzo. But tinozova nepfuti manje dzokutukai, ndo pamunozoona takutukai apa. Ima kuti hatidi vanhu vanotukana vamwe, muri kureva kuti kudii kana muchidaro? Chinomona uri gudo romunhu wagara iwewo, chinomona iwewo uri shamba iwewe. Dei uchiriziva shamba. Zishamba riya romunda risingaryiwi rimwe racho riyai. Fere, uri fere. Risingaryiwi fere, harina charo rakamira kudyiwa nedhongi, chinomona. Uri gudo. Undibvunze kuti why? Hakuna zuva rinobuda rimwe risati ranyura. Sokuti kuvada vamunangaro. Kade mai varega vachiverenga speech nechibani. Mese nevakomana vekomisarieti makapusa zvokuti dhu. Hakuna nyaya dzinorwadza dzakaita saidzodzo dzokuti president wenyu munomurega achireruka kureruka. Murume mukuru wamunorerusa kudaro, akabata nzvimbo yakanaka kudaro yokutungamirira nyika. Zvichibuda pasi rese, vaone zvivhidhivhidhi zvisinganyari vanobudisa zvese. Kubuda pasi rese, murume mukuru akabatirwa katochi kudai muzibuilding rakakura kudaro. Maida kumuuraya ka. Nokuti maida kuti mudzime malights, kana madzima malights momushuta poshaya anooneka kuti ndiani wamushuta. Chii chakaita kuti mudzime malights imi? Makadzimirei imi? Kana muchiti president munomuda, makadzimirei malights? Mukasara muri murima.
varume vakuru vese imiwe komisariat ndimaka muchifanira kutomira mobva mamira moti aiwa parliament haina kupera, hapapindi president wedu apa because hapana replacement yemagetsi kana akaenda, hapana generator kana magetsi akaenda hapana masola, saka haisati yapera. Kupusa rudzi ikoko kwakadaro kutaura kuti kupinda munyika ine vanhu vakadzidza kudai. Ndosaka chiti ibvaipo makapinda nemavhoti, hamuna njere mimi, munongova vanhu makangotendekwawo mukangoenda vana tungwarara ungotungwarara advisor anoadvisa nyoka yega yega yakabhenda advisor usina kana nebasa rese. Haukamu kuti munorega president vachindopinda paunoziva kuti kana magetsi akaenda panosara paine rima, hapana generator. Imi munotaura kuti makatadza kutenga generator, munokundwa neloji. Ukaenda paloji iko zvinezvi magetsi akaenda vanolaita generator. Nyika satani, muri makudo evanhu imimi, hamuna njere yese, hamuna nenjere yese, makapusa zvimwe zvokuti munoda kutoda kunetsana nesu. Ndoma munosara muchiti 2030 muchiti 2030 yokupusa zvakadaro izvezvezvo. Makapusa mapusire ewayayo, kupusa rudzi kwakadaro, kupusa rudzi. Chimbondiudzai mimi, sasora muchindibvunza ndinani. Pusira nyika, kupusa nyika, kupusa zvokuti varungu vanoseka kuti one chionai vakati vanogona vanotora nyika vachagona kuzotonga, but tarisai muone zvavakiita vapresident ari kuverenga speech nechibani. Get away man. Ndimi vanhu vanofara imi kana mukanzwa kuti masoja eAmerica apinda muno anoda kutora president. Ndimi munofara imi. Hazvina unhu hwekuti president watorwe nevanhu vanongofamba ava. Makamuregerei achiverenga nechibani imi. Tora advantage yokuti wakura mudhara yawo. Muramba muchidzvingirira 2030 yamusina chamuri kugona. Muri kugonei pairi imi. Akatiudza iye nomuromo wake president kuti inini ndakura, I'm a constitutionalist, handidi zvinhu zvokusora ndichigura mitemo sezvazvakada. Nhasi muri kuramba muchingomudana kuprazi muchindoemba 2030 ndeyai masoni. Nemaminista takasarudza, ata maMPs atakasarudza tichivhota isu, tichikuvhoterai kuti mutimirire, makundojoinana nachavangu mbwai, chavangu satani uyu. Munojoinana nasatani, muri masatanism. Maizoenda kuna de makaramba imi mese, makaramba zvima MP zvimakudo izvi. Zvinhunzi dzechaidzo dzinongotsvaka pakaora pega pega. Vounganira dhodhi. Munounganira dhodhi chavangu imimi. Satani. Notisvibisa nyika yedu, yasviba iko zvino, nyika yakangoita sokuti ibhurugwa rebenzi iri nyika. Nyika kubvarwa kudai hamuna kana basa nayo, munoramba muchingoba mari, muchingotutira panzvimbo imwe chete. Iko zvino mufana uyo wakabheuka nemota iyayai, zvonzi unoda kupiwa imwe. Muchingopa vanhu fuma ichinda, muchitadza kubhadhara zvikwereti zvakazara kudaro, muchinyebera masanctions okuita sei manje papapa. Marapta mune muchitenga muri kuatenga kupi kana muri pana ma-under sanctions? Anotengwa kupi? Muno assembly wa mune ka assembly muno. Hamuna ka assembly muno marapta muri kuatora kunyika ikoko kwa muri kutenga ikoko. Mune mind yako nei? Muchikomunicate navo sei? Ford anti Mazda inogadzirwa kupi? Masanctions acho munowana kupi ari paiwa? Zvipatara zvina kana mishonga, hakuna kana maambulensi, mapurisa hana mota kana ukaendako chinoti izvozvizvi kune vanhu varovana kana mota dzarovanako. Vanoita zvokunokumbira manje zvino imi mune mota here? Kubvira iwo wauya kuzoripota. Imi mauya nemota here? Hatina. Saka manje panapa mupurisa wacho hamene kuti unozoenda sei, unomirira bhazi. Kukwira chimota nembavha, wokumbira lift, wakabata mbavha yakasungwa maoko. Asi mari muchiita basa rokupa vanhu nemota, muchiita basa rokupa vanhu. Mobva matitaura kuti munoda kuenda 2030 muchitonga nyika yani ino Zimbabwe inei.
muchaona mudhara iyoyo akati tsvedzu mudhara akaenda kuprazi kundogara kuprazi kuti nosara nemi here panapa. Hatisari chinzwanana zvachose. Tine chipango patinonyara. Unoona kuti kana takatarisa isu vamwe vakaenda kuhondo nemweyo yese tichitaura kuti tiri pamwe chete, tine pamwe patinonyara potinoti kana tikatarisa nyaya dzedu tinonzwa kuti izvi iko zvinezvi for sure general vachiwenga of course makambotibatsira paya paya mukatibvisira vamugabe, but hazvina kunaka kuti tingoramba tichingobvisana nenzira iyoyo. President, hapana president anosiya legacy, hapana president watozotendekera vazukuru historically kuti uyo ndiye anga ari president. Wamunoona wakabata mudonzvo apo ndio vaitonga vese. Hamunigoni kudzidza zvakaita zvinoita vana Sam Nujoma wakangofira munyika make because zvipatara zvacho akanga avaka. Imi mukungokosora izvezvi, kunzwa chikosoro chaicho chaicho mamhanya kuSouth Africa. Makapusa imimi, hakuna kupusa wakadai ikoko. Kodema makangwara imimi, mukadai muchifunga kuti kana tikarwara tinoenda kupi. Makatadza kufunga kuti kana parliament kana magetsi akaenda panosara pari parima. Makatadza, munotadza kufunga kuti kana ukarwara unofanira kuenda kuchipatara. Munotadza kufunga kuti kana ukasadzidzisa vana vakasadzidza nyika inofa. Nhasi iko zvino kunobuda chifu yonenge ngoko inosunda dhodhi. Unotaura kuti chikoro chamutangiri unoda kuchiuraya, unoda kuchiputsa. Imi vanhu vezanu hamudi development. Makaita sei development? Hamudi development, hamuzivi, hamudi development zvachose. Chimudhara chezanu icho chaicho ukada kuchitarisa, ukatarisa pese panourawa pari kurawa nezanu. Munotora vanhu vakagara mumapurazi for 20 years, mosvika motora purazi rachona modzinga vanhu kuchinaya votogara panze. Imi muri mbwa dzevanhu, imi masatanisi chaiwo chaiwo. Hamusi vanhu kwavo imi vanhu vezanu imi. Apa mune muchingosvika muchingoti ndi president vadaro, ndi president vadaro, nokutora advantage yokuti mudhara wayo wakura. Muri makudo evanhu hohonja, munogara mumakomomo. Satani kana uri sewe iwe chitungwarara, iwe uri tungwarara risina kana nebasa rese. Hapana chaunogona, pese pese paunotaura hauna kana speech yekuti izvozvi uri kurwisira kuti ukaita president. Hauna kana speech yekuti kana ukataura panonzi uyai muone mwana aconstructa sentence inovaka kana kuti ino musoro inobuda. Ndikazovati chiregai munzwe manje zvekungoganza zvisina kana nebasa rese kuti pane pachibuda chii. Hapana kana chaunobudisa chino musoro, hapana kana chaunotaura chinonzwika, hapana kana zvaunotaura zvokuti zvinovaka, zvokuti kana unonzwa unorowawo maoko. Zvimachembere zvezvichimirira kugadzira shuga izvo zvinongouchirira chero kazviti vanhu vese vari pano murimbwa zvinoti zvichiridza mupururu. Usanatso kuti unenge uchiridzirwa mupururu yokuti unogona kutaura paya. Vanhu vane njere chaivo chaivo vanotozviona kuti hakuna chatiri kutaurwa natungwarara panapa. Kungoti tungwarara, hapana zviripo zvese apa vana tungwarara. Kana neyo mudhara makura wemi. Kutaura chokwadi mudhara makura imi, mudhara bvumai kukura imi. Kozi hamaigona kutora uyu kuti aite advisor wenyu, chimutarisai muone kuti izvozvi madzoka kwamanga makazvizororera uko, kudzoka kuya kuzogadzirisa benzi iroro. Nokuti rakonewa, rakutaura zvisina nebasa pakazara vanhu, unongoomoka, hazi zvimwe zvacho hazvitauriki. Ndosaka vamwe vapana vaikuudzai kuti mudhara musangotora vanhu from nowhere mototi uyu matomisa mucentral committee, uyu wachinyi muZANU-PF. Aiwa, tarisai vanhu vokutora vanotera gara romusangano kubva pokutanga kusvika kokupedzisira. Uyu akambokuonyokerai futi iyeyu mupana uyu tagwireyu. Nokuti tine mari iko zvinoti takuchengetwa nemasoja. Ndo vatakatarisa kuti vagoita president ivava vanotaura nyongo yakadai iyoyi. Zvine basa reizvozvo zvokuti une mari wakuchengetwa nemasoja. Tibvongonyorera nyika yakanaka kudai, nyika ine zvese iyi, nyika ine uchi nomukaka iyi, yokuti nyika yaichengeta Southern Africa yese, nyika yaichemerwa neEurope tichitumira nyama ichiinda kuEurope uko. Musafungudza kuti hatina kuiona kanyika iyi. Takaiona kunaka kwayo, ndo takairwira iyi nyika iyi muchiona takadai so.
tikasacrifice life dzedu tichibhombewa tichiitwa zvese tiri vana vaduku duku tichibhomberwa tichinyepera kuti pamberi nokubatana imi makatobva matiri kudhara. satani chaiye muri masatanisi imimi, hamusi vanhu kwaweni. nhasi uno munorambidza vanhu kana kutaura kana kukosora zvakanga zvichingetwa naSmith aiita basa rokuuraya vanhu. Smith aitsika munhu nemota ongobva. nhasi uno ukada kufamba uchifamba matinofamba nemagonyeti umu, unoona kiyu yakapaka kudai yakamira, mota dzakamira, dzimwe dzakamira dzichibva kutomirira kuti dzipinde kudai ugofungidzira kuti kuda pane mota yabondera. Ukasvika ipo unoona pakapaka munhu, mota yacho yakanyorwa kuti ZANU-PF. Ko muridzi wemota yo aindepiko tichiita makiyu kudai ndini ndiri pano apa mama tichi nokuti yakanyorwa chete kuti ZANU-PF motikari. Kutora pati kiita mamvemve, pati yanga yakanaka kudai yataita tichitotaura kuti iyi pati iyi kana tichida kunzi kukanzi kunoitwa United States of Southern Africa, inenge ichibuda muno muZimbabwe ndo mune senda yayo. Why? Because tine pati yakasimba, tine vanhu vakadzidza, tine vanhu vakangwara. Pati yaiko zvinezvi yangova yokuabhusa vanhu, hapasina chitsvene, pangova kuabhusa vanhu. Kupaka pakati perodhi, unopaka pakati perodhi ndiriwo musangano wavo kuabhusa chete vamwe vanhu. Makapusa stereki, hakuna vanhu vakapusa semimi.